Yesu. Kudemba kwa wakaita kusika Peter achuya hakuna kumutata Peter. Batana kuramba wachipurira mbere nekuchema iye Peter auye. Peter akati kuchema kwenda kuna kushanda. Takuchaka imwe strategy chaita kuti munhu wamanga muchichemera asina kumuka amuke. Ndavakana kuchishanda chema ikaamuke. Vanochema akaisa panze excellent uri kuditwerewe. Hauna kudesigniwa kuchema. Hauna kudesigniwa kupata.